Mama, kuboera kunani. Kuboera kune vana vemurume aida kuboera. No, aiwa, okay. Kune vana maudara norondodza upenyu wenyu. Chimira indi profite inini. Prophesy, papa. Aha, ndirikuoneswa inini mumusha wekuboera. Kuine murume aida kukuroorai but haana kuzokuroorai because akafa. Ichokwadi. Kuboera kwandiri kutaura, ndirikutaura kunzvimbo inonzi kwabenura. Eh, papa. Kana kuti kwarushwaya. Chokwadi. Is it true, mama? Ichokwadi. And as I'm talking to you right now, ainzi kupa kwasha ndiani? Mama, kuna ndiana ndiroora. Ndiye aida kukuroora. Chokwadi. But akanga headmaster padara mombe boarding school kuchivu. Chokwadi. And as I'm looking at the realm of the spirit now, ndirikuoneswa inini. Akuda kuno kuroora ndokubva shaika. Musi wayo yakabva famswe sanda. Now, ndirikuoneswa inini muchifamba. Ma akuda kuenda naye kuparire nyatwa. Naiwe. Ichokwadi. Ndobva maona kuti upenya hausisipo. Chokwadi. Is it in Narira Hospital kwamaifa? Now, no, for my mirror, Papa Beatrice. Ah? Can I prophesy to some people here? Papa, you are too much. Am I too much? Yes, yes, my God is too much. Yes. And as I'm looking in the realm of the spirit now, ndirikuoneswa kwenye naga vata ura ne mningina wake. Anonzi mainomi sandiani. Akati mainomi sachireva iwewe. Mruda kudazo sara chenge tavana vangu. And as I'm looking at the realm of the spirit now. Ndirikuoneswa kwenye naga vafa. Akafa imi mswa 10 April. Ah, mswa 10 April 2017. Prophesy. Prophesy. Now as I'm looking at the realm of the spirit now. Ndirikuoneswa inini munin'ina wake kuda kwashe. Kuda akarota achitambidzwa a bunch of keys. Ichokwadi. Akatambidzwa chokwadi. And as I'm looking at the realm of the spirit coincidentally, akutsvaga nzvimbo. Chokwadi. Akabva wana nzvimbo padara mombe again. Chokwadi. Ari headmaster. Ichokwadi. Ndobva afawo futi. Ichokwadi. Now as I'm looking at the realm of the spirit now, I'm coming to Mtare Mswa for August. This is exactly what is going to happen there, Kubeitwo. Now, as I'm looking at the realm of the spirit now. Anyway. Now, I'm going to go to the show at you, Dad. Now, I'm going to go to the prophet. I'm going to go to the prophet. Terere saundinzwe. Now, ndirikuoneswa ini kune vamwe bamkuru. Musemu mushai woyo. Vaka tungwa ni mombe ndo vavafa. Was it 14 June? It was 14 June. Who are you? Come. We are done. Morichi Ichako. It's 14 June. Yes. Ndo vavafa. Yes. Now as I'm looking at the realm of the spirit now. 14 June vavafa. Yes. Ndirikuona iswa mukadzi wavo. Yes. Akabva angoti musoro musoro. No, vafa wa futi. It's true. Now, wanga oru muswani. Ojeru kuzere ma dates. Kuti vakafarini. 29 June. Vashaika kudaro muri panhamo. Yes. Ndobva manzwa message. Amen. Ichitaura kuti tete. Vadona vari kuchikoro kwavanoticha. It's true. And as I'm looking in the realm of the spirit now. Amen. Ndirikuoneswa inini in the realm of the spirit. Tete vadona kudaro muchibva panhamo. Wa muswa 1 July. Yes. Amen. Ndirikuoneswa tete vakabva vafa. Yes. Now, we're going to ask a queen and man on the Kupa question family momo. Amen. I go South Africa. Amen. Is it true? I go South Africa. No, Vapa, you want a banga. No, Vafa. And as I'm looking at the realm of the spirit now, we're going to ask Anesu. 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 Anesu, yes. Anesu, it's a law. To Pretoria. Yes. The Vawia Kuna Pets on your exam. Muswaga shikandom swaga fa mai vake. As I'm looking at the realm of the spirit now,
Ndirikwaneswa last Saturday. Yes. Last Saturday. My way. Anesa akarumwa nenyoka. Yeah. Inonzi black mamba ari mbawa kumusha kubwera. My way. Ndobva atena black. Yes. Ndobva afa. Ndobva afa. Can I talk to some people here? Can I talk to some people here? Now, within a short space of time, ndirikuoneswa vanhu vanosvika 21 vakafa within a short space of time. Yes. Kwasara vana 3 vadiki. Mumwe ari form 3. Ichongwadini. Ichongwadini. Can I talk to some people here? Can I talk to some people here? My God. Wherever you are, raise up your hands. Ndiriku kanzura mwe aye rufu kwa uri kwese ikoko. Iwewe chengedezwa nehama dzako. Now, mama. Ma. Mune mwana wa murume. Yes. Are we the medicine? Could you use it? Papa, you're too much. You're too much. I'm here. Are we the medicine? My way. Anonzan. Tiriji. Tichakura. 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 Tichakura, my. Now, Nandanzi na Jehovah. Tichakura, and they are next to Kufa. I will pray to my father that he may preserve life. Mwari wangu na baba wangu ndinona mata. Ndichanga tedzereo mwana. Anduku siye kushikira mati mwana anorara manduku siye. I will pray. Father, protect these ones. Thank you for answering my prayer. Thank you for answering my prayer. I just want to sing with me. I don't want you to play anything. Oh, she, she wangu. Oh, she, Baba Tina Chema. Baba Tina Chema. Mari Mwam Chen. Mwam Chen. We are in I, Baba. I am Mari Mwam. Nai mesi ya vya inai baba. Nyiga ine tinoga. Ine namo zanga wanda kwa zo. Vanava no pera. Kupera kwa kakura kwa zo. Mwaya mzene, sama simba gara mandi. Andi na mwe, nasivu no vandi nozi. Ndoza niko izo, na mozo zezi nondi neti. Baba na jema, ziri nani mugare mandi. Mwaya uya ivo, haleluya uya mesi. Maya buya hi hallelujah.
Baba ndima kamuti tichakura kuti utanofanira kukura. Muwedzere mazuva. I cancel this poison out in the name of Jesus. Mukomana akarumwa nenyoka haisi nyoka. That was not a snake. Makanonoka kuuya. Asina kuti mauya muriyo endakui protect anista ra Jesu. Amen. Amen. Machita mama. It's done now. It's done now. Ndaimunogara pasi. Ndaimunogara pasi.